Jesu uyu watinotevera wakaisa zvinhu zvose pasi petsoka dzake. Iye haana kuiswapo. Saka hama mudikanwa, ungava uri mukuchema muzuva ranhasi, ziva kuti mukuchema imomo haugaremo kusvikira nokusingaperi. Ungava usina kuroorwa muzuva ranhasi, ziva kuti haugare usina kuroorwa kusvika nokusingaperi. Zuva rako rokuti uroorwe richasvika. Ungava usina basa muzuva ranhasi, ziva kuti haungagare kusvika nokusingaperi usina basa. Zuva rako rokuti uwane basa richasvika. Shauti yes! Mwari vokudenga vachakuitira zvakanaka. Zvinhu zvingava zvisiri kufamba zvakanaka mukati meupenyu hwako, asi ziva kuti Jehovha vachakurangarira, nokuti Mwari wedu ava havana kuiswa ivo pasi pemadhimoni, asi kuti ivo ndo vakaisa zvinhu zvose pasi petsoka dzavo. Shauti yes! Ungava uri mukati mokuchema, ungava uri mukati medambudziko, ziva kuti Jehovha vachakurangarira, ziva kuti Jehovha vachakuitira zvakanaka, ziva kuti Jehovha ndiMwari anosimudza marombe kubva muguruva. Zvose zvisiri kufamba zvakanaka zvichafamba zvakanaka nezita raJesu. Shauti yes! Haleluya! Zita rangu ndinonzi Apostle Miracle Prince. Shoko redu muzuva ranhasi ndicharidzidzisa nemusoro weshoko unoti shoko raMwari isimba kwatiri. Haleluya! Shoko redu ndichariverenga kubva mubhuku ya1 vaKorinde chapter 15 kubva paverse 26 up to 27. Haleluya! Shoko raMwari rinoti muvengi wokupedzisira uchaparadzwa, ndirwo rufu. Haleluya! Hakuna mumwe muvengi uchaparadzwa mukati meupenyu hwedu kunze kwerufu, nokuti rufu ndo rwakauya pano panyika kuzotiparadzanisa isusu naMwari, nokuda pokuti rufu runokonzerwa nezvivi. Saka pasina zvivi hatigoni kuona rufu. Saka muvengi wokupedzisira uchaparadzwa mukati menyika ino ndirwo rufu. Haleluya! Verse 27 yobva yati, nokuti wakaisa zvinhu zvose pasi petsoka dzake, kurebwe ani apa, iye Jesu Kristu. Wakaisa zvinhu zvose pasi petsoka dzake. Zvino kana achiti zvose zvakaiswa pasi petsoka dzake, zvinoonekwa pachena kuti iye wakaisa zvose pasi petsoka dzake, asi iye haana kuiswapo. Haleluya! Ukatarira Jesu wakafa rufu, akavigwa, akaiswa muguva, asi kuti azodhifita muvengi anonzi rufu, ndo apo panenge amuka kuvakafa. Saka tinobva taona kuti Jesu yes wakafa rufu ndobva avigwa muguva, asi haana kugaramo, nokuda pokuti waifanira kudhifita muvengi anonzi rufu, achionekwa achimuka kubva kuvakafa. Zvakare Jesu paanozomuka kuvakafa ndo patinoona kuti muvengi anonzi rufu ndo paakadhifitwa. Saka chodiwa manje kuti iwewe neni tive maari, nokuda pokuti kana tiri maari tinenge takafanana naye, nokuti Jesu wakaisa zvinhu zvose pasi petsoka dzake zviri mukati menyika ino. Zvimwe zvacho zvinotitambudza, Bhaibheri shoko raMwari rinoti Jesu wakazviisa pasi petsoka dzake. Haleluya! Saka kana zvose zvakaiswa pasi petsoka dzake, kureva kuti hapasisina kana chinhu chimwe chete chine simba rokuti kunda isusu pano panyika ino kana tiri maari, iye Jesu Kristu. Saka iwewe neni tinofanira kuti tive muna Jesu Kristu, kuti tikwanise kukunda zvinhu zvose sezvo zvakakundwa na iye Jesu Kristu. Saka kana tiri maari tinenge takafanana naye pakuti tikunde zvinhu zvose zvingada kurwisana nesu mukati meupenyu hwedu. Haleluya!
Saka ukafa nasi uri muKristu, ziva kuti paunozomuka kuvakafa unenge wadhifita muvengi anonzi rufu. Muvengi anonzi rufu haugoni kumudhifita kana usati wafa, kana usati waapruviwa mabasa ako awakanga uchiita uri pano panyika. Unofanira kuti utange wafa, then muvengi anonzi rufu obva adhifitwa apo paunenge wakumuka kuvakafa. Ndokunge kana iwewe uchiita mabasa akanaka mukati muupenyu hwako uchiri pano panyika. Bhaibheri shoko raMwari rinotudza kuti zvinhu zvose zvakaiswa pasi petsoka dzake, asi iye haana kuiswapo. Kureva kuti kana isusu tiri muna Kristu tinenge takafanana naye, zvose zvakaisa pasi petsoka dzake nesuwo tinenge takazviisa pasi petsoka dzedu, nokuda pokuti tinenge takafanana naiye. Nokuti Jesu achiuya pano panyika unoti Satani wakauya kuzoba, kuuraya nokuparadza, asi inini ndakauya kuzokupai upenyu. Jesu wakauya kuzotipa upenyu achibvepi? Apo paakamuka kuvakafa achidhifita muvengi anonzi rufu. Nokuti achiri kunzi Jesu wakanga asingakwanisi kutipa upenyu nokuda pokuti wakanga asati afa. Saka waifanira kufa aine zita rokuti Jesu, then kana afa ozomuka achinzi Kristu, ndo panotipa upenyu. Saka Jesu uri kuudza vanhu kuti inini ndakauya kuzokupai upenyu. Wakanga achitipromisa apo paakanga achinzi Jesu, asi paakazofa achimuka kuvakafa wakanga asisiri Jesu asi kuti Kristu. Haleluya! Kristu ndiye wakauya kuzotipa upenyu. Haleluya! Zvakare Kristu ndiye shoko. Kana tiri maari hatina kutya, nokuda pokuti zvinhu zvose zviri mukati menyika ino zviri pasi peshoko raMwari, nokuda pokuti shoko raMwari ndiro rakamuka ririko kubva pakutanga zvinhu zvose zvisati zvagadzirwa. Shoko raMwari rakanga ratoveko nechekare. Haleluya! Saka tingapinda mukati mematambudziko, mukati mehondo, mukati memadisappointments, zvinhu zvisingafambe zvakanaka mukati muupenyu hwedu, asi ngatizive kuti zvose izvozvo kubva pakutanga zvakanga zvisiko, asi chaiveko bedzi ishoko raMwari. Zvakare shoko raMwari ndiye Kristu. Panapa shoko raMwari rikuti zvinhu zvose zvakaiswa pasi petsoka dzake, asi iye haana kuiswapo. Saka mukati meupenyu hwedu tingapinda mukati mematambudziko kana kuti mukati mezvinhu zvinenge zvichitiremera, asi ngatizive kuti zvinhu zvose izvozvo zvatingagona kupinda mukati mazvo kubva pakutanga zvakanga zvisiko, asi chaiveko ishoko raMwari. Saka kana chaiveko riri shoko raMwari, hatifaniri kuti tive nokutya, nokuti muvengi wasara kuti aparadzwe mukati meupenyu hwedu ndiro rufu. Ende muvengi uyu kuti aparadzwe ndokunge kana isusu tichinge tafa, kureva kuti kana isusu tichinge tafa tafira muna Kristu, muvengi anonzi rufu achaparadzwa. Tava kuonekwa, tava kumuka kuvakafa nezuva rokupedzisira. Haleluya! Asi kana tikasabva mukuita zvakaipa, tikaramba tiri mukuita zvakaipa, muvengi uyu anonzi rufu haangagoni kudhifitwa mukati meupenyu hwedu, nokuda pokuti tichinge tafa zvakare tichandotambudzika. Muvengi uyu achange achingova nesu, nokuti tichaenda kunzvimbo yokutongwa, kunzvimbo yomoto, paachange ari muvengi uyu zvakare. Haleluya! Jesu wakafa, asi paanozomuka ava kunzi Kristu, ndo paanodhifita muvengi anonzi rufu ava kutipa upenyu.
Zvakare Kristu ndiye shoko, ende zvinhu zvose zviri mukati menyika ino zvakaiswa pasi petsoka dzake, zvakaiswa pasi peshoko, nokuda pokuti Kristu ndiye shoko rakamuka ririko kubva pakutanga. Ungava mukati medambudziko muzuva ranhasi, asi ziva kuti dambudziko iroro raunenge uri mukati maro pakutanga kwekusika kwenyika ino, dambudziko iroro rakanga risiko, asi chaiveko bedzi ishoko raMwari. Saka kana chaiveko riri shoko raMwari, haufaniri kuti uve nokutya iwewe, nokuda pokuti zvinhu zvose zvakaiswa pasi petsoka dzake. Zvakare zvinhu izvi zvaunenge uri mukati mazvo kubva pakutanga zvakanga zvisiko, asi chaiveko ishoko raMwari. Zvakare zvinhu zvose zvakaiswa pasi peshoko raMwari. Saka zvava kwauri iwewe kuti utye chakazowira kumashure, pakuti utye nokuremekedza icho chakamuka chiriko kubva pakutanga, zvinhu zvose zvauri mukati mazvo muzuva ranhasi zvisati zvaveko. Haleluya. Nhasi uri mukati meugwere, uri mukati memadisappointments, uri mukati mekutambudzika, zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka, asi zvose zvauri mukati mazvo muzuva ranhasi kubva pakutanga zvakanga zvisiko paisikwa nyika ino, chaiveko ishoko raMwari. Zvakare Bhaibheri, shoko raMwari rikuti zvinhu zvose zvakaiswa pasi petsoka dzake, iye haana kuiswapo. Saka kana iye asina kuiswapo, tinofanira kuti tiite sei? Tinofanira kuti titende maari. Kana tatenda maari, zvinhu zvose zviri kutitambudza mukati meupenyu hwedu tobva tazviisawo pasi petsoka dzedu, nokuda pokuti kana tiri muna Kristu tinenge takafanana naye, nokuti iye ndiye baba vedu, isu tiri vana vake. Saka chatinofanira kuti tiite ndechekuti tive nokutenda maari, tigokwanisa kukunda zvinhu zvose zvinotitambudza mukati meupenyu hwedu, nokuda pokuti already zvakatoiswa pasi petsoka dzaKristu nechekare. Chatinofanira kuti tiite isusu ndechekuti titende maari iye Jesu Kristu, tigokwanisa kukunda zvinhu zvose zvatingagona kupinda mukati mazvo mukati meupenyu hwedu. Haleluya. Nhasi marriage iri kukunetsa, zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka, mabasa ari kukunetsa. Ziva kuti chiri kukonzera kuti marriage inetse, chiri kukonzera kuti basa rinetse, ndechimwe chezvimwe chakaiswa pasi petsoka dzaKristu. Yeti iwewe uri kuti uri muKristu, asi chiri kukutambudza muzuva ranhasi, chiri kuita kuti iwewe usawana basa, uye marriage yako isafamba zvakanaka, kana kuti dambudziko ripi neripi raungava uri mukati maro muzuva ranhasi. Chiri kukonzera izvozvo ndechimwe chezvimwe chakaiswa pasi petsoka dzaKristu, kuti iwewe uchikunde kana wangotenda muna Kristu bedzi. Haleluya. Zvose zviri kukutambudza mukati meupenyu hwako muzuva ranhasi zvakaiswa pasi petsoka dzaKristu kubva pakutanga kwekusikwa kwenyika ino, nokuti iye Kristu uyu watinotevera haana kuiswapo, asi kuti iye ndiye wakaisa zvinhu zvose zvinotitambudza muzuva ranhasi pasi petsoka dzake. Saka kana akazviisa pasi petsoka dzake, isu tinofanira kuti tive nokutenda maari, kuti tigokwanisa kuisa pasi petsoka dzedu zvinhu zvose zvinenge zvichititambudza mukati meupenyu hwedu, kuburikidza naKristu uyo anova shoko. Haleluya. Nhasi uri mukati medambudziko, uri mukati mekuchema, zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka, asi zvose zviri kukutambudza muzuva ranhasi ndezvimwe zviri kukonzerwa nemuvengi uyu anonzi rufu, muvengi uyu anonzi Satani. Haleluya. Asi shoko raMwari rinodzidzisa kuti zvinhu zvose zvakaiswa pasi petsoka dzake. Tikatarira John chapter 1 paverse 1 inoti, pakutanga pakanga kune shoko, shoko iro rakanga riri kuna Mwari. Zvinhu zvose pasina iye
hapana kana chinhu chimwe chete changa chakati chagadzirwa pasina iye, kureva kuti zvinhu zvose zvakagadzirwa naye. Pasina iye hapana kana chinhu chimwe chete chakanga chagadzirwa. Haleluya. Kureva kuti zvose zvingavepo, asi hazvina kutangira shoko raMwari. Shoko raMwari ndiro rakamuka ririko kutangira zvinhu zvose izvi zvatiri mukati mazvo muzuva ranhasi. Saka iwewe kuti ugone kudhifita muvengi uyu anonzi rufu kana kuti matambudziko ose aya auri kupinda mukati mawo muzuva ranhasi, kuva mushoko raMwari. Haleluya. Kuva mushoko raMwari, nokuti shoko raMwari ndiro rakatanga kuveko zvinhu zvose izvi zvauri kupinda mukati mazvo zvisati zvaveko. Haleluya. Saka kana ukava mukati meshoko raMwari, ndo paunotanga kuona uchitanga kukunda zvinhu zvose izvi zvauri kupinda mukati mazvo muzuva ranhasi. Haleluya. Uri kurwara, asi ziva kuti kurwara kubva pakutanga kwekusika kwenyika ino, urwere hwakanga husiko, madisappointments akanga asiko, zvinhu zvose zvauri kupinda mukati mazvo muzuva ranhasi kubva pakutanga kwekusika kwenyika ino zvakanga zvisiko. Chaiveko ishoko raMwari. Saka kana chaiveko riri shoko raMwari, iva mushoko raMwari, nokuti shoko raMwari isimba kwatiri. Haleluya. Iva mushoko raMwari ukwanise kukunda zvinhu zvose izvi zvauri mukati mazvo. Haleluya. Ukwanise kuisa zvinhu zvose izvi zvauri mukati mazvo pasi petsoka dzako, nokuti uyo watinotevera, uyo anonzi Jesu Kristu, haana kuiswa pasi petsoka dzowakaipa, asi kuti iye ndio wakaisa zvose zviri mukati menyika ino pasi petsoka dzake. Iye haana kuiswapo. Saka kuti ugone kukunda hondo mukati menyika ino, ugone kukunda matambudziko ose aungagona kupinda mukati mawo mukati menyika ino, iva mushoko raMwari, nokuti shoko raMwari ndo rakanga ririko kubva pakutanga zvinhu zvose izvi zvauri mukati mazvo muzuva ranhasi zvisati zvaveko. Saka zvava kwauri kuti iwewe wotya izvo zvauri mukati mazvo muzuva ranhasi zvinova zvakawira kumashure here, kana kuti wotya nekuremekedza shoko raMwari rinova iro rakamuka ririko kubva pakutanga kwekusikwa kwenyika ino. Haleluya. Kana uri mukati meshoko raMwari, zvinhu zvose zvaungagona kupinda mukati mazvo unozviisa pasi petsoka dzako, kuburikidza nokutenda, kuburikidza nokuva mushoko raMwari, nokuti shoko raMwari isimba kwatiri. Unomboziva kuti kana uri mukati meshoko raMwari, zvinhu zvingakutambudza, zvinhu zvingarema, zvingaita sei, asi kana ukanzwisisa bedzi kuti Jesu Kristu isimba kwatiri, hapana kana chinhu chimwe chete chingakudhifita mukati meupenyu hwedu, nokuda kwokuti zvose zviri kutitambudza zvakaiswa pasi petsoka dzaKristu. Haleluya. Muvengi wokupedzisira asara kuti aparadzwe ndiro rufu. Saka iwewe neni, hama mudikanwa, tinofanira kuti tiite mabasa akanaka kuti kana tichinge tazofa tionepo tichindopindawo muushe hwokudenga. Haleluya. Nokuti kana tikasapinda muushe hwokudenga tichatambudzika upenyu hwedu hwose tiri mukati menyika ino. Haleluya. Hatina kwatinoenda kana tikafa tisiri muna Jesu Kristu. Ticharamba tichitambudzika, tichandopinda mukutongwa. Haleluya. Ngatibve mumabasa akaipa kuti kana tichinge tazofa tikwanise kundopinda muushe hwokudenga, nokuda kwokuti chose chiri kukutambudza muzuva ranhasi chakaiswa pasi petsoka dzaKristu, asi kuti iwewe hauzvizive. Chitanga kuzviziva muzuva ranhasi zvichienda mberi, kuti zvose zviri kukutambudza, zviri kuita kuti upinde mukati memadisappointments, upinde mukati mekuremerwa mukati meupenyu hwako, zviri pasi petsoka dzaKristu nechekare. Chaunofanira kuti uite iwewe ndechekungoti uve mushoko raMwari, wobva wakunda zvinhu zvose zvauri mukati mazvo, wobva waisa zvinhu zvose zvauri mukati mazvo pasi petsoka dzako. Haleluya. Shoko raMwari isimba kwatiri. Jesu wakafa rufu rwakanga ruchirwadza, iri nzira yekuti iwewe neni tive naupenyu maari,
iri nzira yekuti iwewe neni tikwanisa kuisa zvinhu zvose zvinotitambudza mukati meupenyu hwedu pasi petsoka dzedu kuburikidza nerufu rwake. Nokuti unozoti achimuka obva asiya Jesu mukati mebwiro. Haleluya. Panosiya Jesu mukati mebwiro, nawo wava Kristu asi siri Jesu. Kristu nawo wamuka kuzopa iwewe neni upenyu. Saka tinofanira kuti tive nekutenda maari nokuda pokuti ndiye akauya noupenyu, kuti isusu tisaramba tiri pasi petsoka dzowakaipa, asi kuti tive neupenyu kuburikidza naye. Zvose zvingakutambudza hama mudikanwa, ziva kuti already zvakatodhivhitwa naJesu Kristu. Zvose zvingakuremera mukati meupenyu hwako, ziva kuti already zvakatodhivhitwa naJesu Kristu. Rega ndikuudze hama mudikanwa, zvinhu zvingakutambudza zvingarema, asi ziva kuti Jesu already paid the price. Ziva kuti Jesu already paid that price in the name of Jesus Christ. Zvinhu zvingarema zvingakutambudza, ziva kuti tinaye mununuri. Hama mudikanwa, usaluza hope muna Jesu Kristu. Jesu Kristu wakauya kuzotipa upenyu. Hama mudikanwa, usaluza hope, tinaye mununuri anonzi Jesu. Iva nokutenda maari uchakununura, iva nokutenda maari uchakudzikinura. Hondo dzowakaipa dzichadzingwa mukati meupenyu hwako, hondo dzowakaipa dzichaparadzwa, hondo dzowakaipa dzauri mukati madzo muzuva ranhasi already dziri pasi petsoka dzaKristu. Iva nokutenda bedzi uchaponeswa, nokuti Jesu unoti vanotenda vachaponeswa, vanotenda vachava naupenyu. Iva nokutenda maari ugodzikinurwa. Hama mudikanwa, rega ndikuudze, the devil is a liar. Mwari vokudenga vakatipa mwanakomana wavo kuti auye azotipa upenyu, vakatipa mwanakomana wavo kuti auye azosuka isusu zvivi zvedu. Hama mudikanwa, iva nokutenda maari Jesu Kristu uchadzikinurwa. Zvinhu zvikuremere zvikutambudze, ziva kuti Jesu havatisiye. Zvinhu zvikutambudze zvikuite sei, ziva kuti Jesu havatirase. Jesu vari pakati pedu, Jesu vanesu nguva dzose. Zvinhu zvikarema zvikatitambudza, ziva kuti Jesu ndiye mununuri wedu. Ndinotenda, ndinonamata panguva ino mweya mutsvene tiitire zvakanaka, tidzikinurei, nokuti wakaipa unorwa nesu nguva dzose, nguva nemisi, asi Jehovha hamutisiye. Ndinonamata Baba nezita raJesu, ava vana venyu Mwari, vadzikinurei Baba nezita raJesu. Haleluya.